ce fara pasara pera. Tounganidzwa kumusha, apoto udza misumbu, kujeru sare maita. Ru faro idi, ru faro ru singa peri, ru faro ru nohu yamsi, tonga na kumusha. To imanzwi yozakanaka, ne moyo yedu yotenda. Kristu mamboto mukuza kujeru sare maja. Ru faro idi, ru faro ru singa peri, ru faro ru no uyamsi tonga na kumusha. Ru faro ru tiri dira ne timba jinji zawa kwa Jesu iye wakazira kujeru sare maja. Faro idi, ru faro ru singa peri, ru faro ru no uyamsi tonga na kumusha. Faro idi, ru faro ru singa peri, ru faro ru no uyamsi tonga na kumusha. Toda kuchingamidza mose vadiwa wadikani pa chirongwa Family Matters patinotaura nyaya dzemhuri. Pa nyaya dzemhuri tinowanikwa kuti hatidedzweba, munotowana tato uko tatogara. When it has something to do with the family, we talk about it. Atina pachirongwa pa Family Matters zvinonzi zvikomo zvinoshinyira, zvikomo zvine mhute yakasviba. Aiwa, tinozvikwira tosvikosvika pamusoro toona kuti zvakamira sei. Hatina marovambira anonzi anoyera, tinenge ichida kuarwisa kuti iko atitasa vanhu vasunungurwe nezita raJesu. We talk about the family. Our passion ndiye kuti iko mukati memhuri umu kune zvinhu zvakawanda zvinonzi musadaro, musazvitaure. Zvinotaurwa here? Nyamba izvozvo zvinhu zvatinotya kutaura nezvazvo. Those are the things that destroy us. Kana kuti zvinongotigarisa mukati memichato, takungogarira vana. Ndachida kuti mukwazisane nekusangana nevadare vedu mukati mezuva ranhasi tichitangira panapa. Tinotenda Senyoro. Tinokuchingamidzai vadiwa vatereri kuchironga Family Matters. Zita rangu Mrs. Chinengo. Tinotenda. Yes, next. Thank you so much. Senyoro, zita rangu Elder Maputi. Tinotenda chose. Yes. Magadiko vadiwa vatereri na vatariri. Ini ndini wenyu advocate Nyari Maposa. Thank you so much. Yes. Magadiko vadiwa vatereri na vatariri. Ndinonzi Rotina Mafume Msara. Thank you. Yes, next. Kwaziso kwa muri hamane hanzvadzi. Ndinonzi Watson Mbiriri. Ndiri mfundisi. Ndiri wechirandu chegono. Tinotenda chose. Ini zita rangu ndiitwa Pastor Francis Mbira. Musokoshi pa chirongwa Family Matters. They passionately call me Senyoro. Muma streets umumumura ndinonzwa ndichidedzwa nezvaro. Mukati mezuva ranhasi gono pane nyaya yakasimba iri panapa yatiroda kuti titaure nezvayo. Yakadare kuti ikaregera kutaurwa nezvayo mumba hamuna mufaro. Right. I'm coming from a background yekuti iko gono taisi chinzwa ukagara ne nana mbuya, ukagara nana tete. Pane paunozombovarairwa woti iko munoziva kuti ndingadii ndiri mistress here. Handiti murikuona. Saka chii chakazoitika? Pandakaroorwa nasekuru wenyu avo. Haiwa, zvakabva zvanzi unozvidii. Saka it might sound so light, but there's a lot of individualism iri kuconfuswa neindividuality mukati memichato. Ndiyo yatiroda kuti titaure nezvayo mukati mezuva ranhasi. Kuti iko kana munhu achinge awanikwa
anobva angovanisha here into thin air. Kosara zibaba rikupa mitemo ndo rekuti iko pano panoitwa zvakati mai uitwa swallowed in the image of the father. Kana kuti iko baba ndakanzwa kuti pane imwe misha inotodedzwa kunzi pamai yeyo. To the extent that the father is vanished. And iti pana mai ningi. Zvokuti vanhu vanobvunza kuti imi mai vane murumera. Zvonzi uya akazvimona ari seri uko. Anditi murumona ari seri kwemuti uko. Where an individual is swallowed in the relationship and they are not seen anymore. Ndiri kuona sekuti iko dambudziko riripo nderekuti iko vanhu they are now confusing individualism ne individuality. Ndozvatoda kuti titsenge mukati mezuva ranasi. Iya musanetseke nyine mashoko aya achajeka chaizvo. kuva dare nevatariri vedu ai achajeka zvekuti muchafara. Ngatitaurei kana tichiti kuti tiri kuda nhasi tiroda kutaura nezve individualism and individuality in the context as these things relate to the marriage vow and the marriage institution. What exactly are we talking about? What's the difference? Advovo, please. Ndinotenda mushokoshi. Yes. I think tichinzwisise mashoko atofana kuma distinguish anditeka. All right. Tikatarisa individuality. All right. Is the quality of being defined as an individual. All right. Where you are a person who's distinguishable from another individual. All right. Kana muri mumhuri munoona kuti aiwa mwana ari kuita accounts ndeupinde uyo. All right. Muchuku ndeupi uya yakadai uyo ndiye uya murefu. Kureva kuti pane zviri pauri zvinoita kuti tikusiyanise nemumwe wacho. All right. Tikazopinda mumarriage manje. There must be a quality about the wife which distinguishes her from her husband. All right. Kuti kana vanhu varorana havabve vaita kupfekana kwekupfekana kuya kwekuti hatichazivi kuti upinde upi. All right. Aiwa. Iyoyo ndo inonzi individuality. It's important that you remain a distinguishable individual from your spouse. Exactly. Then tobatazoti individualism. Individualism manje goes beyond that. All right. You have extended your individuality to the point yekuti waakuti ngoma inorira pangu pangu ichiti pangu pangu. Waumbimbi ndoga. Okay. Wekuti instead of just standing on your own uchiti ndakamira ndakadai ini ndofarira rice. There's nothing wrong. That's your individuality. But kana kuti pano pamba hapadyiwi sadza. Tongaita shera isi chete waumbimbi ndoga ya individualism. All right. Yekuti zvangu ndo zvinofana kubudirira zvemumwe kana zvevamwe zvichifa. All right. Advovo. Pane chati chaponda here apa. Unonzi mucheka dzafa kuti chaita pano. Handiti ndizvo. Thank you for that very clear a distinction yamapa to separate these words. But I can see my Mam Sara, you know, when you think you are done, Mam Sara will come up with something very different and interesting. Yes, you wanted to also to add something. Yes. Yes. Iwa chirasha vanga vava paponda chaizvo. But ndachida ngotaura kuti who individuality kuva iwe uve hako semunhu. That should be celebrated. That should be celebrated. Okay. Inini ndiri maposa ngara chirasha vana pane zvandinoda as an individual. Zvinoti mukahwa kuti rotina munoto ndidefine nezvimwe zvinhu kuti uyu ndewakati anoita zvakati ndiye uya that's me. My personality kungava the way I talk, the way I speak, the way I walk, zvese izvozvo zvinogona kurashaka kana wapinda uno umwe munhu nekuti zvinotevedzereka. All right. Ndogona kuti ndarogwa navamusara ndakutotaura sari nai saivo ndava kutorha saivo ndakutofamba saivo ndarasha individuality hwangu ndabvisa paside ndapinda mune umwe munhu. You just vanish into individualism. All right. Ndiye kuti inini ndochiti kuna vamusara aiwasha imima hamungakoni kufarira zvandodi zvandofarira nokuti uri murume wangu. Okay. Saka zvandinoita ndo zvaunofanira kudi kuita iwewe. Individualism zvakare inogona kubuda pakuti handinei newe.
All right. Cherewo zvawaita ndirikuro vazvani? Yeah. Tamba yako tamba yangu. All right. Individualism again. Inenge yapinda mumunhu zvekuti hasisina basa nezvimwe zvinhu zviri outside of kakakuni kake, kaseko kake kaadrawa. Doka kakosha. Yava individualism. Wow. All right. Wow. Thank you so much. Hey. Maita enyu. Saka muri kuti here kana ndichinge ndawana andifanirwo kuburikidza nekufamba kwoupenyu. Andifanirwo kutsonda maimbira and ground yetu powder. Right. To the extent that she cannot be seen. Ndotoita zviya zvinototaurwa sekunge ndakutoita zve kuse zvinotaurwa nebhaibheri kuti havasiwo uchirarama asi inini ndinda kurarama mari anditi muri kuona that's it's not right anditi ndizvere according to what you are saying yes tinotenda mushokosha vasikana takungoita mucheka dzapa vakamba nepo zvakasimba ndachida kuti pamapfuura nepo pekuti muna ufanira kuti kana wawana mwana wevanhu kana kuti wawanikwa nemwana wevanhu wosvikaita basa rekumutsonda kumusvika powder unotofanira kutomuita kana wawana ari powder anofanira kutobatana oita chinhu chinobatika that's maintaining their that's individuality kune vamwe vanhu vanogona kutokota verse vachiri batane pasi ripo if we go to Genesis chapter 2 verse 24 and 25 tinoona Mwari asika munhu anditi amusikira mubatsiri verse 24 you know, taught, a man shall leave his father and mother and these two shall be one flesh. Saka vamwe vanogona kuita confusion pa one flesh. Kuti weka wai nini inini ndai nini futi. Tango inini. All right. Tave one flesh but we still maintain our individuality. Okay. Kutaurwa kuti munhu kana aine zvaanofarira their preferences. Haafanire kuti achingororwa nhasi obva atotanga obva atopiwa volume rakakura rekunzi izvi zvaunofarira izvi taisawo because you are now my wife or you are now my husband. My husband. Wow. I was reading earlier and one writer anga achiti to maintain a successful relationship it is necessary for two different individuals to maintain their individuality. Wow. Yeah. And that's him, he respects the individuality of his wife and his wife does the same. Izvozvo izvo zvinoita kuti relationship yavo itonake. Relationship yekutsikirirana umwe achitsondwa achidini achiloseswa individuality yake unosara uchigara nemunhu ari bitter ngokuti everyday anenge achingoti I could have been. But because of this person I can't. So in other words tiri kuti iko when two become one in a relationship they are still two. Yeah. In terms of them being celebrated as individuals. But iko kakusiyana kwakatoita ndoke kanotowedzera shuga mumucha. Ndo zvatiri kutaura izvozvo. Ukatsonda mosara iwewe matone munhu wani. Saka muchato wacho hauchatapiri. Ndo nyaya yatiri kuda kutaura nezvayo mukati mezuva ranhasi. But the same writer saying it's good to argue in a relationship. It shows good you are being yourself. Amfane kuti telepathy yekuti ndoya ndanichitoda flavor ya ice cream. Ati panda. Ufunge ndanichitodoku mwafana. Vanenge vaine kakupretenda kavari kuita. When you are really being yourselves in a relationship, it's okay to think differently, to see things maonero akasiyana. Zvichito respect kwaizvozvo. But coming to a point yekuwirirana in your individuality. Amen. Yeah. In other words, tiri kuti iko there's no greater happiness inoenda beyond, you know, when you are yourself and you've been accepted and loved as you are. You will be happy for the rest of your life. Saka izvozvo izvo tinoda kuti iko zvi facilitatewe na each spouse kuti iko uyu mugamuchire sezvari pane but ndachida kuti tipa polish ipapa kana chiti iko mugamuchire sezvari tiri kurewei uya ari ku ameno ndazoita dambudziko ndiri kudzadzarika ndiri kuuya ndiri kusvikorutsira pamubhedha and zvonetsa togamuchiriindiroda kutogamuchirwawo sezvandiri handiti muri kuona ehe where do we draw the line but tisati taenda ukoko tatichida kumbopedzisa kunyatsokura ndiri kuona pane zvigutswa zvinganyatso zvinga
zvinga gumbure vanhu vakudzana. Saka ndachida kuti gono na engineer Maputi mumboti batsira, but remember kuti iko tinoenda we should go to that point. Yekuti iko tiite clip up ma you know extra fair ipapa issue yekuti iko kana chiti ngati gamuchirane sezvandiri sezvofa what are we saying andini ndizvo here but ngati mbogadziridzai apa gono mune soko ramuinaro ngati tangira Maputi. Okay, we are still defining what exactly are we talking about but individual lism or individuality tikutanga individuality ndada kuti dzokere pamudzi payo. Yes, because tikaenda pamudzi payo tinoinzwisa zviri nani. Good. Kana tichiti this is an individual. It's a sum of experiences. All right. Zaitwa nemunhu kubva achikura. Right. Oh. Mai vake vaimu influencer kuti baba vake vaimu influencer kuti ana teacher waakambomudzidzisa mu grade 7 akamupa energy kuti you can become a pilot and that is stuck in the head. Zvekuti akasangana na teacher vaimu aroda kuvaudza kuti I managed to become a pilot. So pamambo taura pfungwa yekuti chinhu chinoda kukurudzirwa chinhu I think the other partner has to understand achis chinja unogona kubvisa mumunhu because by kuchibvisa ukutobvisa life experiences. So that individual that you've now met is a sum of life experiences. Zazomuita kuti amira ati no I want to be a lawyer like at Vovo because akambogara akaona family matters achikura ndovona hapana at Vovo ndovona hapana madam Rotina and you see akura paive manje I don't know what those very things. So it's like you are trying to go back in time to change, bringing up your moon. When you to change experiences. Saka, I think Patricia and Amber should discuss individuality is a sum of experiences. Then pane fungwa I think yamataura yechipiri pane issue yamataura ye kuti munhu ari kurutsa and so on. Can we call that individuality? No. These are just behaviors. Because patati sum of experiences. There are good experiences and bad experiences. So pane munhu anokura ane achita zvinhu zvakaipa. Individuality yake yobuda as a person who is negative in society. Anokanganisa vamwe. Kana achida kuti ndiri individual kwachake kurova vamwe vanhu. Haisiro individuality yati kutaura kuti isumudzirwe. Saka panongo ya negative I think it zvinogona kuzobatwa zvakanaka even chienda mberi panongo ya negative behavior then tato zvisudurudza pa individuality ya yatukutaura pamusoro pa but everything that is good in a person as they want to do it everything that contributes to the growth of the relationship. Very true. Even sometimes individuality iri kuti nyangwe iwewo kwauri zvisina direct benefit ipa. All right. But kana kuna mai Maputi chiona kuti when she does this she glows. Then that's that individuality that we want to allow. And when she glows it gives her you a healthy relationship. You know, she even cooks better on the day. Saka, these are the things that we are talking about kana talking about individuality. Ndofunga dzandada kunza. Thank you so much. Thank you so much. Gono. Yes. I once said wisdom is going to kill you. Imbotibatsirai apa kukura dandaro. I think pa kurwa zvakanaka zvikuru nevatauri vatanga. Zvandirangaridza one time tuda kuti tibate pa individuality and then individualism. Pa individuality yekuti kuva iwewe. Uchipemberera kuva iwewe. Zvinofanha kuziva kuti pekugumira ndepapi. Dariro racho raunodzana uri. Ukapfurira watova mudariro romumwe. Munoona? Saka zvakakosha kuremekedza space yemunhu kuti ave parambe paine munhu. Panotaurwa nyaya yevamwe panguva iyaye kuti vanhu vaifamba nengara vachibva kunana US achibva kuna Europe. The old world going to the new world US. Munga chisuka mu New York harbor ngarava yasvika murume akafara iyeye running up and down kuta tapinda tapinda free at last free at last ganze mukupembera kwakakarova mumwe kumeso neruoko rwake akabva abatwa kunzi dzikola
Zvikanzi shamwari, your freedom ends where my nose begins. Mukupaona. Yeah. Freedom yako panotanga munhu yangu. Freedom yako yadini. Yapera. Yapera ipo pano. Yeah. Be free and celebrate. Asi ziva kuti pana ndine mhino pa inotangira. Saka izvozvo zvakakosha kuti tizive kuti tine migano inoita kuti iwe urambe uripo uri semunhu asi uyo zvakare aripo semunhu zvinofanira kuti zvibatwe nenzira yakanaka zvinhu izvozvo izvo. All right. Yes. Thank you Gono. Zvinonziko kana vanhu vawanana Bhaibheri rinoti the two shall become one. Mm-hmm. And it one flesh. It shall become one. Which one is the one? Which of the two is the one? And it murugona. Ndanchida kuti ko tipadzane because kune chimwe chikwata chinoti iko kana paita muchato. Sekuti iko well ichi izvi hamungazvi opposite ndizve kudzinza redu. Isusu kana vanana sinyoro kana achinga arora mukadzi achipinda mumusha anoturika mutupo wake pa chikwangwani chiri pamusha. Otanga kunzi gambisa mukadzi wasinyoro. Handiti murikuona nayo cheripo. Ehe. Zvokunzi hadzi manxuve uchipinda mumusha masinyoro aiwa makadi igambisa. Handiti you vanish mutupo wako unovanisha. Handiti ndizve. Saka pane vamwe vanhu vanoti iko pakanzi iko the two shall become one. Vanenge vachiti inini wacho ndini one wacho. You disappear. Who is supposed to be one? Which one is the one? Gono, sinyoro. Yes, tibatsire. Dai zvainzi munhu anodisappear. Taide tichipindana-pindana. All right. Toita either makumbo 4 nemavoko 4 asi tiri pachinhu pamutumbi umwe. Asi I think it's a principle. All right. Yeah, iunzwa naMwari kuti se family tinofamba ne one vision. Tinofamba ne one mission. We are two but one in principle. Zvatiri kuda kuita isusu ndezvekuti we want a successful marriage. We want a successful family. Tichada kuita vana. Saka tiri one in the order of things. Zvatiri kuda kudi kuita. Tine vision imwe, tine mission imwe, tiri kufambirana pamwe. Asi mapazi edu anogona kudi kutosiyana. Ende zvatiri kuunza zvinogona kudi kutosiyana asi zvichiumba chinhu chimwe. Ndopaya pano two have become one flesh. One in their course of action. One in their mission. One in their values and principles. Thank you so much. Yes. One futishe inenge ichitaurwa pa act yebonde. Kuti there comes a point where you are one. Yes. But after that pana ntenda ndogeza. Ore. Umwe achisara ari pachiverenga bhuku. Hazvina kunzi vanhu vato nyama imwe yekuti yatongowo nyama imwe yakungofamba yakadaro. Not one pound of flesh. Saka chatiri kutarisira mumamarriages. Kana chiti individuality. Tiri kuti tiri kuda maroast potato. Hatidi mashed potato. Because kana mukatora ma roast potato anorostiwa ega. Ndashanza chikafu tinokasika kunzwa. Ishuwa mukashandisa nyaya dze food. We understand. Saka toda ma roast potato kuti apedza kurostiwa aibva. Wani rogona kupinda mu plate chitono kuti iro ibotetwe iro. Iro itapura iro. Handiti rapinda apa. Asi kana mukaita ma mashed potato. You see after roasting you can distinguish the two potatoes. Kuti iri rine musoro wakaita se wakadairi rakadairi kada. But when you mash the potatoes which is the same as enmeshing a couple. Hatichakwanisi ku separate. Makutoda spoon. Yekuti muite kuti wadauko imwe wadauko. Handiti. And when people become like that in a relationship, ndopa akuita rimwe zi one flesh roti hatichazivi kuti saka one wacho ndiani. All right. Vision is the same.
Kuita is the same, but maybe now I like gymming. I must continue to be able to go to the gym. Ndofarira she fitness. We ake hanyanye kuva nazvo akajoga afara. But inini I'm a fitness inonzi chinyi fanatic or something of the sort. It's fine. Kana nchida ku play a piano. Kudai unofarira guitar. Handiti. So kanambira kana kusati kufarira music. Ndishoka. Hazvina kunzi wewe nokuti ndini ndoimba mukwaya. Newewo uya mukwaya nokuti tiri kapo. So it's okay to do things together as long as you are maintaining ma potato mavirawa. Isasa chaita mashed potato kuti nene handichatozivi kuti kana zviya zvandaifarira ndezvipi nhaiwe. Iwa uchatozivawo kuti saka inini ndiri kumbeta nezvei mumba muno. Aiwa. Nokuti ndafarira zvitora namai chinengo. Kuti the things that I think madaro of tishe senior. Kuti what brings a couple together, what keeps a couple together? Are the similarities. All right. But what keeps the marriage interesting are the differences. What keeps couple attracted to each other is that difference. You know, kana yango mashed potato, yango da soup, gravy, jatopera. All right. All right. I think this is very strong. Yeah. Kutiko, because we are different. First and foremost, you are male and the other one is female. Exactly. That difference. And because we are not zvakati, anofunga zvakati, that difference somehow attracted you to each other. And it muri kuona. But if you remove it and there's just like maybe like one person, I don't think that marriage can be interesting. Yes, my chinengo. Ndashida kutaura pastor ndichiwedzera kuti ndoda kutsimbidzira pfungwa zvikuru sei taka tichida kuedza kubatsirana kune vanhu vanofunga kuti queen fringe mumwe ndokubudirira in a marital relationship. You actually depriving yourself of a better relationship. Wow. Not right. Just in terms of emotions kudanana nekudi but even kuimprova upenyu. Tine vamwe vana mai vamwe vana baba vasina dzimba muHarare. Not kuti Mwari akanga asina kumupa, because Adam when he was given Eve, Mwari akati ndakupa mubatsira akaita sei akakwana kufanira. And I'm sure kuti Adam dai aka infringe kana kuti munhu wemurume right apuwa mudzimai akamutsikirira. Ari kuzviitira utsinye iye. Tina vamwe vana baba vachiri kungo loja nas after retirement. Not because Mwari anga asina kuvapa mudzimai ane potential yekuti aitewo madhoiri. Aindoonawo South Africa. Dzimba zhinji dzamunoona mumalocation dzakanyanya kumanyamanyirwa nana mai vachienda kumadhoiri vachidii. But tina vamwe baba nas after retirement havana imba vakaramidza mudzimai kutora passport vakafunga kuti vari kucontrola mudzimai. Vakafunga kuti ndirikuita baba chaiwo baba umwe wekuAfrica wewo wekustemba authority kuti chigaro chababa achigagwi kana ndisipo chinongopukutiwa chakanzi ndechababa chakalebuliwa ndiro yababa iligwi and all that, you know. But they did not, what they didn't realize is they were depriving themselves of even a better life. Through that woman wapuwa na mai kana through that man wapuwa na mai. Saka kutozviitira utsinye kulosisa munhu individuality yake. We have people who are introverts. Vakapuwa my spouses are my extroverts. Vekuti they grab opportunities as they come. Very quick kuona kuti apa pane mukana. But ukamutsikira munhu iye mikana ichangopfuura ichienda kudzimba dzavamwe. Uchiramba uine bachi 1 rapera handiziwe ndingazvitsanangure sei. Netai yakarohwa nesu. Aiwa, iri ramusoko zvinorera. Rine individuality yamaimbira. You know? Panoda vhesi ipapo. Yes. Ndopanobva panzi nava Efeso chapter 5 verse 28. Saizvozvo varume vanofanira kuda vakadzi vavo semiviri yavo. Anoda mukadzi wake anozvida. Nokuti hakuna munhu akatongovenga nyama yake. Asi anoipa zvokudya nokuichengeta. Kristu sezvaanoitira sangano. Naizvozvo munhu achasiya baba vake namai vake anamatira mukadzi wake ivo vaviri vachava nyama imwe chete. So pari kutaurwa panapa nyaya imwe chete yekuti kana mumwe wako akadisapia nekuti mawanana, you are shortchanging yourself. Apa pana parutaurwa pachinzi varume kana uriwo uri kuwadzvanyirira mudzimai wako, you have shortchanged yourself. Nekuti wafanana nebatiri
Rabarata isu rinongoda kushanda haro rine positive bedzi risina negative. Zvema negative acho. Ah, zvema negative. Azvishandi. Yeah. Saka ndizvi kuti engineer battery riro ringaiswa mu class A. Yekunzi I battery. Rakafa. Battery rinotoshanda rine negative ne positive. Ndokuti rinzi rashanda. Kana magetsi chaiwa hashanda chingonzi rinongoshanda ne live. Anouya kumba kwedu ndeye live bedzi. Neutral hapana. Saka ndinoti magetsi rudziwa, you know, saka yeah. Two are better than one. Oh, yeah. Saka uyu munga anofana kutoramba aripo. Izvo zvataurwa izvi, it's true. Kuti zano ramwarika. Pakasika munhu kanda ukaenda kuna Genesis. Uchiona mwari achiti ngatite munhu nomufananidzo wedu akafanana nesu and so on. It's a reflection of the dynamism that's in God. When you say God, you have actually there's a plurality that's in, embraced in that singularity. Yeah. Saka kana mwari achiti mwari akaita munhu nemufananidzo wake yobvaenda pamberi kuti akavaita murume nomukadzi munhu uya akuchipatsanurwa kuti achitsanangurwe saka kana zvichinzi the two shall become one it's pointing to that ideal unity which is a mimic or an imitation of the nature of God yaku reflect kwa muvanhu vane same purpose same vision same aspirations and so on as very distinguishable murikupabata saka yes so you should change yourself kana ukaita kuti mumwe wako a disappear we must celebrate the individuality the differences and so on it's a great blessing chikomborere chikura taigona kutoita iri testimony chaiyo because it's true it's very true. Yes saka ndinganipedzire nekuti takambotaura pane imwe nguva tichiti individuality ndokuva munhu kau and then individualism tichitaura kuti zvese zvinozopera nemaizimu zvizhinji zvacho hazvina chakanaka zvakafanira nekuti race you can say you're of African descent maybe as race there's nothing wrong there but kana ikazonzi ya racism paita dambudziko makuti isusu bedzi ndisu vanhu vamwe vese ava havazi vanhu muri kupaonaka ehe ndo paibva ma Greeks vaibva vati vamwe vese ma barbarians vanongoti barabarabara inani illiterate and unintelligible languages ndo panobva kuti barbarian ehe mudunhu medu munokuna wanzi kwere kwere you know something like that and then kwechita kuti a tribe unokwanisa kuti ini ndiri wechirandu ndiri wechirandu chegono and so on are you getting that ehe saka tichienda takada vana changamiri murikuona vana mambo yeah vanga vaziva vanofunga kuti munhu wese ndimambo mambo muyera moyo yes that's mambo vanga vese kwasha vamambo ehe vamwe vese haiwa tirikuti tribe is okay but ukazoti tribe yako ndo yega yamwe yesa vazva mabhinya ya tribalism yashata saka individuality is okay but ukazoita individualism wa iwe ndiwe wega the center of the universe the whole family revolves around you ipapo panenge pashata changing yourself ndakaona sekuti iko zvinozokuremera futi ehe mukatarisa mukati mebhaibheri Moses hanzi tezvaro chawo akatarisa ari kutonga nyaya wena ha vabira nambudzi vari kuuya kwaari aponda munhu ari kutongona yevhu arasa mabhutisi arasa mabhutisi emwana ari kuti Moses tiprofitire kune mabhutisi tezvaro chawo akaona mukwasha ari kuuya kuma iri 1 dzeusiku akati uya pano mukwasha unofa nazvezvi one vanhu vauri kutonga ava uchifunga kuti uri kuita basa ramwari they are not even happy because you are not enough okay yes you are not enough is one person chitsvaga vamwe vanhu vanoita sei vanokubatsira I see something in that kuti iko they were pane vanhu vaviri vatatu vakaisa zvavari mubasa iri rikafamba zvakaita sei rikafamba zvakanaka ndirifunga kuti iko kumuchato zvakakosha kuti iko ukaita uri 1 woda kuti ndiwe unorira
And it muruona na yacho iripo. One, you are not enough for the needs of the family, for the success of the family, for the vision of the family. Yeah. You will never be enough. Saka, you remain with a weary body, Samosis, and unhappy people around you. And a poor ten around time. Yeah. Saka, waite, and it muruona na yacho iripo. You are toiling for nothing. Yes. Senor, wakazi, tisu tuno wanzo regeza. Individuality edu. Tichikura, toda mwane stara baba. Patorogwa, toda mwane stara murume. Patoeta mwana mkomana, toda mwane stara mkomana. Atina upatiri. Mwane mauzi, maimana. Maimana, panungu ya chukomana. Choro chikawo ya chiri chosho kupesira. Natowa maini. Zvina ita kuti titikangamwe kuti tiri vanhu. Saka unotanga kurarama zvambotakwa zviya ma enmeshed relationship. Ekuti huraramo hwako hwaho kungoti baba nhingi vachadi vachauya. Regai ndimirire baba nhingi vahotaura. Hapasisina kana opinion yako kana zvaunoda. Hatichatozivi kana zvauri kuda. Nokuti chatinongoziva ndechoti baba nhingi ndo vanozoda chakati. Kana vazouya tichazovawo zvinodani ivo but not iye. Of which ipfungwa inouya iya ichinzi wani chi? Flesh as imwe iri more flesh than the other. All right. Saka tiri kuti isusu pa individualism. Ndo panobuda izvozvo zvekuti you cannot even make your spouse to think or to make a decision outside of you. Kuti azokupawo report yekuti zvazoitika asi ndaita decision yakadi yakadai. Saka iyo nyaya iyo yatopera. Imi moti alright, you made a good what? Decision. Asi ukaona mava in a relationship whereby parikuda kupfungwa ipapo nekuactiwa ipapo nekutomeka decision which is profitable for everybody and you can't make that decision nekuti foni yaramba kuita through mumba imomo mune individualism. All right. Na maka kuti inini I should be comfortable to say vamusara pamamusipo pane zvakati zvaitika and I made a decision yakati nokuti yanga ichida kuti ndi responde ipapo. Ivovo vanhu vari comfortable kuti pandandiri kubhula wayo pane zvazofonewa ini ndikatoita a quick decision ndikatoita zvakati saka ndakungokupai report yekuti muzive kuti ndozvazodi ndozvazoitika pamamusipo. Those are two individuals who can make decisions for a common goal. Taka ndowanzo pa example yevanhu vari kuhwa paduri tichikura taikwa mashazhari kwatona kuti manhuchu manhuchu wonderful iwe mugomo uyu uzare because ndozvamaizohla ku camp meeting manheruka aizonoiswa dovi mohla. Uyu wowe pa next door apowawo chi wake mugomo wekudi wekukwa. Saka maizoenda paveranda makawanda zvisikana zvemuraini kuti tine migomo mingani mitatu iri kuda kuhwiwa. Saka umwe aenda kuseri kweduri iwe uri kuku muchichijana asi parikubuda chi faina product. Sembo yedu iri kuzodii nai iri kuzodii migomo mitatu ichati checheterapo umwe nomwe otakura wake oenda nani nawo. Ndozvatiri kutaura pa individuality kuti be an individual enda kuseri kweduri ini ndiinde kuseri kweduri asi zvatiri kukontributa ngazvibudise a finer product iri mukati memereji yedu. Ndaifarirandanyanya kuifarira pakuti mushokoshi losing your individuality is a process. Iyoyo ngati ibate matsanangurira tinenge tiri kuita pana panenge ari kungobata kuti pana ari kukubira zvauri. But pane vanopa wufuleza. Vanosvikosarenda. Anotoudzwa kuti aiwa usazokanganwa kuti waamukadzi wemunhu. Usazokanganwa kuti uri mukadzi wemunhu. Iwe chirega kukanganwa kuti watione mukadzi. Handitika sure is good advice kuti chirega kuramba uchienda kana kunyanyondotamba kuda namajaya kana kudini. Imwe good advice inenge iripo. Asi imwe advice ndeyekuti munhu atove mentally prepared to lose themselves in that marriage. All right. Handitika chekutanga. Ende dzimwe nguva tisati tombopishika marriage
it starts as a boyfriend and girlfriend. Yes. Where people are already, I think vasikana vanganga shitonzwa kutoti ndofana kumutaridza kuti I will be a good wife. Yes. Oh. So I start surrendering all to my boyfriend. All right. So all that anoona kuti ndoshandika neni. All right. All right. Murukinzwa yacho and once you do that chinoitika ndeche kuti you anotanga kuwana rimwe simba rasina. Right. You must understand kuti pana ma dynamics. Naiye anotoshamisika kuti ndine simba ini. Ndine simba rakade. Kuna ma dynamics in relationships mshokosha. Kuti men are very intelligent. Oh, yes. They know what they deserve in a relationship and what they don't deserve. All right. Very clear. Saka iwo ukapa zvaasinga deserve panguva iyoyo. Anototi izvo. Shanti dira nepi. Munondinzwaka. Ende kuzotora back the power. Toiti your thunder. Kuzoita take back your thunder. When you have given it to someone else is the hardest thing to do. Nokuti kana muna atojaira chigaro. Chinonetsa kubva. Atoa entitled to that. Ukangosiya maboundaries ako achikrashiwa. That's the process of enmeshing. That's the process of disappearing, even as a girlfriend or as a boyfriend. Girlfriend, or even as a wife or as a husband. So it's a process. So watch yourself, because you know, Rome was not built in one day. It's one brick. Before you know it, you don't know who you are. All right. Thank you so much. Ngati chinenda ikumpendero takadai so. Ungaonesei kuti iko. Yeah, dangerous kerem. Yeah, individualism. Karata, no. Yes, this is this person is being an individual. And it more God. Yes, in a positive way. But also not to danger. Yeah, individualism. Nyangwe iwe upache zvako uchizvifila kuti unozvinzwa sei kuti ndakuenda kuindividualism. How can you see what do you see on the ugly head of individualism? Is it differentiate itself from being an individual? Individuality. Ndakauti mushokosi nditi mabvudza zvinhu zvakanaka. Unogona kuto practice individualism in a relationship uchifunga kuti uchiri kuindividuality. It's not noiti. Ndo pandiri kuchikira ipapo maichira. Saka natatsvaga wisdom yenyu. Saka muchana ndosvambotaura kumashure nana chirashava kuti ukaona zvaakuratidza kuti kangoma kakufanira kungoririra kwauri iwewe. Uchingofarira kukweva vamwe kana ukwewewo kasika kuti angu azara ivhu. Wakutenda kuindividualism. Can talk of a lot of issues that are affecting vanhu mazuva anasi. Pane nyaya yemafoni. All right. Yes. Ku expose kwa family matters and all. We meet with a lot of people. Anobvunza kuti phone yangu ndeyangu kana ndedu. Munhu ane right here ku phone yangu. Haasi ku infringe here. Kwaita nyaya yekutenga kwe stand. Munhu anotenga stand oisa title deed draw yari nezita rake. I'm not a lawyer but zvinhu zvatongosangana nazvo. Roto yari rega. That's individualism. You cannot buy a stand for yourself when you are married to someone. So that's what goal renyu ne vision zvatoparadzana. Zvakuratidza kuti hapasi story na marriage. Because marriage kuve vanhu vaviri vane same goal. Kana nyangwe tikaita kakuona kakasiyana but we still try to maintain a cohesion. Saka ukaona wakuda zvinhu zvinongo kufadza iwewe wega. When you're planning holidays for the family, don't want to choose a kuchaendwa destination. The mode of transport you just shanti see. The days I just spend like koko. The type of food that is going to be. You choose ramen flavor ice cream. That's out of bounds. Yes. And also my issues. You are one who kosha. When I'm magweta, I don't know what to be there. But no, I don't think I'm a stand. Pane ma decisions ambotaura na maimsara. Kune mango ma decisions asingazoita kuita. Unongozoudza munhu kuti 3 years ago ndakaita decision yekutenga stand. Ndiri ne 2000 square meter stand iri ku density yakati. Mudzimai kana kuti murume ototanga kushamisika. Izvozvo that's not what we are promoting. We are promoting decisions dzakafanana nekuti maimsara vaona shangu sei vakapfekai. Yakanaka shangu iyi. Hakuna anoramba kuti shangu yakanaka. But kana vakusvika pakunzi vamusara kana vasina kuti shangu yeblue ngaitengwe. Haitengwi munhu kutenga. It means kuti she has lost herself into him. Ndizvo kanga. Tadzoka papfungwa yekuti
imwimwe makurara mama ndiri machisikwa chitswa ini ndinorara mama muri you get it okay eh saka panofana kuita ma boundaries ne ma parameters ekuona kuti kana zvisa zvakuita sezvaku infringe the next person who is my spouse already ato individualism even on day in day out activities ukasvika pakuti hamugone kungoti nhasi I feel like wearing a red tie maimbira vachiti no kana tie ndisina ku decide ini hamuipeki she has already encroached the gender line you see yes so that those things should be taken care of because ndo tunakava tudiki tunopedza minde nezambiringa because nhasi wa infringe mangwana wa infringe munhu ari kunyarara zvake munosara morarama muchita anniversary muchidii but munhu eh uchirarama nemunhu akatsamwa wekuti akakuwandira mukana anokudira mafuta anopisa mudzi hey shey basically that's it ndakambokokwa kuimba gono imba ya yemhando yepamusoro zvikanzi uyaiti mbodya mufundisi ikare kare handiti ndizvo here and patakasvika shuwa nemudzimai takaona tafura yakagadzirwa yakashongedzwa zvemhando yepamusoro yamambo yanga iri tafura dziya dzekunge agadzirwa mambokadzi weEngland maforogo akaenda kudivi kwawo zvakarongeka tafura yakanyatsoti mwenje waya takanziko garaine papa takatanga kubvunzana nemudzimai kuti iko spoonu zviya ndobva tambatanya so cheka tikati aiwa tiri right handiri ndizvo here you know there are tables whereby they will discipline you the moment you see them and they will put you in another mode yeah tashika paya ta tichityira hana dzichirova kuti nai hatichadonedzeri saka supu ndiro yenhingirika takazonyevenuka pakupakurwa kwechikafu kwakauya ndiro mbiri chidheka nechizvidheka zviviri chimwe ndobva chafudugurwa takuda kutotanga kudya zvakaiswa pamurume wacho chachine raisi nedowi chimwe chacho chachine muriwo unedowi neka a piece of chicken roasted chicken zvikanzi pasi ndangatidyei murume uyu kwakutoenda kwakutonogura raisi nemaoko patafura yakadai so tese takashamisika kuti what saka guro taroverwa nehana mahara here if they are going to do this you know what the wife said akaona kushamisika kwedu mudzimai akatoti ndozvavarawo ndozvavanoda handiti ndizve haana kutomboti mirira achirova raisi yake inodovi nechi isu tisi takatanga kunetseka nemaforogo that's where I learned kuti iko you can still be happy when a spouse they are themselves and you are yourself but living in the same house in love married muchitowirira handiti muri kuona nayo cheripo yes ndaona kuti iko zvakakosha izvozvo mukati meupenyu yes regai ndiwedzere pamutemo hatingapedzi kati tisina kutaura zvemutemo of course you see tine inonzi bill of rights nema protections nama freedoms atinopiwa ndishoka ekuti mwene mumwe mutemo bumbiro remutemo wedu emuZimbabwe rinototaura kuti mwene mumwe tinomupa a certain freedom to do what they best can kana kuri kuAmerica zvinotonzi what and the pursuit of happiness the pursuit of happiness starts as an individual iwewe semunhu you are here with a purpose. Semona akasikwa naMwari. Usati wasangana nemukadzi wako. Usati wasangana nemurume wako. You have a purpose to achieve. Yauchazonzi ndiudze netarenda randakupeirwa kaite naro. Haungati ndakariisa pasi pemabhuku mulibrary nekuti ndandarora kana ndandarorwa. You have an answer to the Lord to give for the talents he gave you whether you are married or not. Saka nyayacho inotokura kusvikira ku a judgment day chaiyo yekuti every person must ask themselves am I living according to the purpose that God put me on this earth beyond even benefiting your own family ndichazopindura ndonzi chinyi kana mwaro ndibvunza kuti show me inditaridze unochimuviko wako yes show me your report a lot of us will be found speechless because we allowed our individuality to disappear saka tikaona bumbiro remtemo richitoti kune constitution kune
ma rights kana mtemo wedu wenyika tisataenda kune the individual family unit uri kukubvumidza kuva zvauri and to be the best you can because when you are the best that you can you are actually adding to the GDP kubatsira nyika because you are starting a business which someone might stop you from starting kuti wewe uda kutanga business kuti I say inini ndiri kukuchengeta ndosati wakaita bachelor of economics kudii kudini but ndiri businessman and ndinamukadzi anoshanda karakumba aiwa wakutokanganisira mutemo not just this woman and yourself and your family GDP yato GDP yato dzikira nokuda kwako iwewe ndoshazotaura nagono kuti your freedom ends here it's starting you have the freedom to express yourself and itika mam chibvunza kuti when do we go to individualism the minute you start infringing on other people's joy happiness and freedoms that's when you've moved to individualism because individuality always benefits and it's always in the positive but kana yonyanya kuinda zvacho tichi chingoma kana kuti wakupinda nemwenje mudziva kana kuti zvakunyanya kuenderera izvozvo ndo zvakudzwa kuti ndakupfuura chipimo ndizvoka saka as an individual anditi you must be a person who knows kuti I can exercise my rights but I am hemmed in mupendero uyu pane mupendero with the rights of the next person saka ndikatoda kuita part yedu totamba tichiridza magitare edu but kana moitira next door rusha vanofonera mapurisa kuti paita mhirishongapo hatichafari isu ndachida kuvata zvino kindingindingindi yakuitika pana ndishai wisisi handimaona nyaya yacho alright kuwedzera ipapo ndoda kuvabata yes thank you my personal boundaries akakosha and munhu wese should have them tinoenda kumabasa akasiyana tine maemails atinotambira akadinai akasiyana individualism inosvika pakuti ndipe password ye email ndipe password ye Facebook ndipe password ye WhatsApp pamwe pane zvimwevo as an individual zvandinoda kuona ndoga pa phone yani yangu kwata zvokuti ndiri kumutombo chita kuita sei but tine vanhu vano resign kwa mabasa ne spouse anonogara pa email ipapo kecheche I'm resigning wosvika kubasa wakapfeka bhachi zve mhakanyora tsamba zoro na 10 p nemhaka yema enmeshed ndoatinoti ma enmeshed relationship haana ma boundaries ari reasonable kana zvino munhu ari kubasa ari kubasa kana munhu ari mu WhatsApp group revakadzi ari mu WhatsApp group revakadzi uno wabuda yatova enmeshed relationship atichaoni kuti zviri kutangira papi zviri kugumira papi allow people to be individuals allow people to operate with reasonable personal boundaries zvataurwa izvi kuti munhu wese ane capacity yaanofanira kusvika pachikwekwe nhero saka tinofanira kukurudzirana tiri vaviri kuti tisvike pazvikwekwe nhero chero zvakasiyana Alright, thank you so much. And also maybe to add on to what you are saying, I don't think you are saying kuti iko kana tichiti in a relationship there should be boundaries. We mean walls. And they shouldn't be walls. A personal boundary in the confinements of a relationship. I want to believe kuti iko it should not be a wall. It should be a fence. And it will go on. It should be a fence where I can... It is see-through. I am ready. I am free to see through. And it will go on. But yet at the same time, I don't force myself to go into. Yes. And it will go on. Because ndikati nini pane imwe foni ya usingafani hukubata. And it is really in the name of I am an individual in a marriage. That's individualism because this is a marriage setting. And it murukona nayo cheripo. Yes, pane foni baba mwana I foni ndiye kuiye ndiye kubasa I ndapoto hangu kana I foni yekubasa I inozo pampacho inombofonwa vanhu vachida zvebasa vachida zvechinyi ndichange ndichiisenzesa indo personal indo yedu ingaizikano exactly I think kuti and hazvina kushata pastambira kuti ndiudze partner yangu kuti pane mamwe magroup
Zvakafana nemi mapastor muri mucounseling. Neni ma profession edu ane lot of privacy. Pane dzimwe foni dzokuti haungosumudzi wotoanswer. Even tiri mu relationship. Nemakato zvinotaurika ipapo hazvichabvumi kuti munhu ahwe murume ari kusera achiti hallo. Moda kuta inyaye you know hakwanisi ku express saka those are also personal boundaries that should be respected in a marriage because they can cost someone's job so no satisfaction kuti vakadzi vazhinji they are costed their jobs nemhaka yezvimwe zvinhu zvinoonekwa nevarume zvavanga vasingakwanisi kudi ku responda to oro kuona by the nature of their jobs kana tichitaura individuality it's also about respecting basa roumwe it's also about respecting my associates or umwe. It's also about respecting even my gadgets or umwe. That's respecting individuality ya munhu. Kwete kuti zvose zvako ndofanira kuzviona. Tatovapa individualism. Yes, thank you so much. So, ma'am Sarah, you can have files. It's a counseling. It's a kubasa kwenyu. And nyaya counseling ka, it's highly, you know, private and confidential. Murugunyora ma notes about this client. And all that, what they've gone through and all that. And then I cannot demand to see them. And it, because ibasa ka, kubasa uko. And it murugona na yecheripo. But ndirikutiko also in the context of a marriage. Ajna kunaka ukutiko ndi udzema imbira kutiko apane kafoni kangu ka musinga samfundisi. Exactly. Hatichawirirane nebasa rangu. Saka pane pazvinogamuchirika kuti iko no ii rumu yaivhurwei. Because ndizve kubasa. Handiri ndizvere. Ndiri treasurer kuchechi. Iri bhegi rinogara mari yechi yechechi. Saka ndapota kii yacho nematithi evanhu nemazita avo. Handiti muri kuona. Saka bhegi irori iri ndapotawo hangu. Musazo sanganiso nemari dzani dzedu rinogona kuve neki isingatozika nounzi iko inogara papi pamusha ini ndikade kuti iko ndiruda kutozviona nekuti uri mukadzi wangu ati hazviite muri kuona nhava yacho iripo ehe tatida kuti titize kuvarume vanozo nevakadzi vakugeza nefoni hanzi iko geza nefoni yako. Kana utine mukadzi wako. Yeah, it's a choice. It's a choice. Geza nemukadzi wako kana utine phone yako. Okay, so that's mukona. Because ukazvisiya zvinhu izvi zviri tudzwa. Wanyura. Waenda wanyura. Saka make sure kuti une umwe wako. Saka I think that's individualism. Handiti muri kuona. Zvakadaro zvekuti iko there are some things zvekuti iko you wonder kuti mumburi nei. And hazvina kutsana ngurwa. Urungotaurwa munzi iko ukatarisa makudo mugomo unowana. Siyana nemafoni angu nemanhamba acho and all that. Zvakadaro zvekuti iko ukarwara. Itinoshaya kana kuti iko toita sei wakaloka kwese kuma message eku WhatsApp kune password uku kune password uku kune password pane imwe individualism inoitika in the context or in pursuit of being an individual anditi muri kuona nayo cheripo that inodzvanyirira another spouse access to vital information inoita kuti iko relationship iendere mberi we should be against that anditi ndizvere to let's just round up tinga masoko api amungati iko veduwe ngati ngwarirei of course tataura kuti iko hatisuda kuona munhu achi disappear munhu akanaka akatorwa akatorwa kwarusape gono ichirandu chegono toona gono havasisipo with his smile havasipo wango smile as a maimbiri and it, we don't want to see him disappear because he adds something to the to the GDP of the nation and it, his individual ngirikiri as he effort, is zvaatori izvozvo izvo they are precious hatisuda kuzviona izvozvo but hatisuda kuona humbimbi ndoga hwekuti iko hautarise zvinhu zvakati mukati meupenyu imakaroorana futi but what are those things that you can say in this context of marriage muhumbimbi ndoga nekudzvanyirirana kungangoitwe this is important what is it that you can say maybe totangira pana vamaputi yes I think
ndine zvinhu zviviri zvandingataura that will round up maybe my thoughts apanyaye. Individuality cannot be divorced from responsibility. Yes. All right. Wow. Because these are a child of choices. Oh, all right. Thank you so much. Papfungwe ya tukutaura itri kuti when I will exercise my individuality mukati me marriage, ndichafana kuva conversant of my responsibilities to my wife, to my children. All right. Because I made the choice to marry. I made the choice to have children. Saka pandichai exercise individuality yangu, ngaive ichi include vamwe. Or in the best interest of the family. Of the family. Wow. Saka that responsibility. Saka panenya ya mabva kutaura maya manso ye kuti, you know, access kumafone and things like that. We must exercise that responsibility to a spouse. Of being a husband, of being a wife, of supporting, jese ku, you know, ku make sure kuti, munhu whatever zvaanoita anoita with a spring in their step. Saka ndo responsibility yedu. Saka patcha exercise individuality yedu, we need to do it with responsibility so that isazovachi individualism. Saka I think that is very important for us to do. The second thing chandika taura about nyema choices yedu. When we make certain choices, anogona kuto design out individuality yedu. All right. Yeah, because you cannot have your cake and what? And eat it. And eat it. Yeah. Saka, let's be informed as we make choices. Pane zvimwe zvinhu zvaunogona kusarudza. Ukati, all right, ndoda kuita vana vangu gore mwana. You can have it like that, but still also not zvadaro you've been weighed down by. Those things. And then you blame individuality yako being stolen out of those things. So I'm not an expert on kuti vana fanda vana say whether after 20 years or what. But I'm just saying kuti paticha sarudza ma zvinhu zvedu going forward. Zvichazo impact the way atinozo gona ku exercise individuality yedu. So choices I see and being responsible to each other. I think ndo kungwadza ndingaunza. All right. Amen. All right. Amen. If you make your choices that you cry ningirikiri mangwana acho wakuti they've stolen me. You know, because of 1, 2, 3, zvawakanya susarudza wega. And iti mwana vakajura hoho yako uchikanganwa gate. Exactly. Andi vakajura hoho uchikanganwa gate. Engineer Musadaro. All right, thank you so much. Maita. Ndachidakuti, in every successful relationship, there should be mutual sharing. You should give, not just taking. Okay. So if you the cow that you feed most, ndo inorema pa market. Saka if you feed into individualism, muchagara tiri kumatare kuna na tete na sekuru. But if we promote individuality and cohesion, and it will actually get bigger into a lovely relationship. Okay. That will take us to greater heights. Even the children that will raise kana tinevana, they will be healthy children because both parents are happy. Because if you are in a marital relationship, yamusiri kufara, you are wasting your time. It's actually the basis. Ne trust also. Let's trust one another. Munhu kana ita decision ya ataura. Iri kutooneka kuti yaitwa. Let's just trust and have lenience. Kuona kuti zvaatoita auna zviri right. Tuendera mberi nemuchato. Thank you so much. Maybe in addition to that, trust ngainge ichiteererwa ne issue ne backbone re trustworthy. Ndakaona mubhaibheri muchitiko ndiani kuanga wane mukadzi akanaka. Hanzi because her price she's more that it's more than rubies. Because the heart of her husband doth trust safely trust in her. Anditi muri kuona inini zvandakanzwa ipapo handina kuita Hebrew yakanyanya. Zvandakanzwa ipapo ndizvo kutiko when you trust someone you also need to be safe. To be safe, yes. Yeah. Anditi muri kuona there are people who have trusted other people and they you will discover at the end of the day could I trusted but that is where I forfeited
my safety. Wow. Mm. Yeah. Yes. Yeah. He has the heart of your husband safely trust in her. Yeah. Wow. So if I trust you, I need to be safe. Yes. Very true. Yeah. Yeah. Thank you, yes. Mshoko shipane shoko rinoshandi swasori nonzi intransigent. Hey. Shoko iroro rinoreva munhu akasindimara. All right. Ane musindimara. All right. Stubborn. To the T. Zumbunuki munhu iyeye. All right, all right. Kune vanhu vakadaro, mukaona vanhu vanoita umbimbi ndogavaya. Munhu akatokura ane ka sense of entitlement kekuti inini zvandizvifariri, handizvidi. Kune vamwe varume vanoti inini zvandizvidi. Kuisa maboundaries zvematauro kuti it doesn't mean you are building walls. Handitika you must be accessible to your spouse. Ndizvoka. So don't be a person akaoma moyo zvazvo zvekuti inini izvi ndo zvandisinganoti kana ndatodai ndizvosho, handina kwandinoenda. Izvozvo zvinoka, yes, that one zvinounza fear in your spouse. You know, especially, handikati especially, ndotoziya madzimai mazhinji who have whittled their husbands to nothing. A man who could have become something amazing, anga achifanira kuita minister, asi akangozogumira pa headmaster. Nekuda kwemukadzi, anga achimumunza. They were gleaned to nothing. They were gleaned to nothing. Kuita kusukutwa, sukutwa, kupedzwa. Koita vari kukura, mashoko angu anikati maybe yekupedzisira vari kukura. Pama songs atiri kuteerera, there seems to be a mantra that is being pushed. Me against the world, me, myself and I, I'm an army of one. Munhu anenge achidarozvo, express yourself. Muri kunzwa mashoko ari kunangisa kuindividualism. I am my own person. Life is too short. You only live once. All those expressions iwawo ari kusundidzira vanhu kuti vave individualistic. And having nothing to do with and anyone. Having with anyone. Saka chero mumurimo, mumurimo muchiti we are a family. You want it to be a little heaven. Hakuna heaven. It is a hell. Because kune munhu ari kuti nhamo yemumwe hairamwi gwesadza apa mumwe ari kutaugwa ndiwe. Muri kuona nyacho. So when you are exercising individuality, nhamo yemumwe inototsanyirwa. Inotorambirwa. Inotoramwiswa. You are actually willing to change. If you are a person ari kukonzeresa zvataura naElder Maputi kuti kana zvauri kuita, your exercise of individuality yapfuura chipimo. Yakundokanganisa vamwe kuti havachafari. Chiziva kuti iwewe watopfuura waakune the other dark side of individualism, and the trajectory can only face down. All right. Yeah. Okay. Thank you so much, Ma'am Sarah. Yes, I think every relationship, you know, when you can growth, be it a business relationship, be good. It a family, a couple relationship, good. There is growth of some sort. Yes. If you are owner of a business, wagarane munhu angori pa reception for 20 years, you should ask yourself why. Kana una munhu ari kungo koroba. For 50 years, you should ask yourself why. Kana munhu ari pa same position for 10 years, you should ask yourself why. Saka if you are married for 5 years and your wife or your husband is still at the same place where you found them, ask yourself why. Thank you so much. Yes. Gono, kandaiwo kama maningirikiri ma gems of truth. Yes, yes, yes. Ah, mashoko ataurwa. Vafilipi chapter 2, verse 2. Mwari woti zadzisai mufaro wangu. Muve nokufunga kumwe, muchiva nerudo rumwe, nomweya mumwe nendangariro imwe. Musingaiti chinhu nenharo. Kana kuzvikudza. Asi mumwe nemumwe ngati nomoyo unozvininipisa. Vamwe vanomupfuura iye pakunaka. Wow. Mumwe nomumwe ngarege kutarira zvake bedzi. Asi ngatarire zvevamwewo. Amen. Thank you. Thank you, Gono. Handina chimwe chokuwedzera. Amen. Thank you so much. Maita henyu pa Family Matters. We are so happy nekuteerera kwamaita mukati mezuva ranhasi. Asi masoko makuru atiroda kusiira vana vamwari ndiye kuti iko paunowanana neumwe wako inonzi gedhi gedhi pakusimudzirana, pakudzidzana
zvakadaro zvekutiko mumwe wako anodiridzerwa agosupportwa agowana chizembero pauri ago bloomer to be another person mukati meupenyu and everything zvaanenge achive it adds to the growth of the family. Ndozva tatichikurudzira mukati mezuva ranhasi. Asi tikazoenda kuhumbimbindoga wekuti iko nhamo imumwe hairambirwi sadza. Zvakadaro zvekuti ndini inini ndini ndinorira pano. Munhu ugomutsondora ugomuparadza chimiro nedignity yake ugotaura kuti iko hapana zvaunounza panapa pamusha. Pamusha panapa panoti ini. Hazvina mhosva kuti zviri kuitwa nemudzimai kana kuti zviri kuitwa nemurume. I am sorry to say uri kugara nespouse in a bitterness. And vanhu vazhinji vari individualistic. They don't give time. They don't give other people time to even breathe or say anything. Vanenge vachingotsonderwa. Atanga ichi hazvina musoro ambozama ichi zvinhu zvenyu zvakadhakwa ambozama kuvhima nekuku imbwa dzenyu dzine dzisina kana kudyasadza munhu oita sei mukati meupenyu saka zvakakosha kuti musimudzirane mukati memuchato ende kana matorana paoneko kunzi uyu ndinhingi ari kuita add to the family and the family iri kukura iri kuita zvakanaka. Mwari ngaukomborerei akuitirei zvakanaka. Zita rangu ndoitwa Pastor Francis Mbira, musvokosvi pachirongwa Family Matters. God be with you. God be with you. Amen. Ndinoda kutaura kuti ndaponeswa ngero paro pamsana pope mutsa wake ndichagara kumushako ndaponeswa ngero parake renyenye ndaponeswa ndichiri mwana wake ndinofarange kuti Jesu auya kundiponesa ngekuti kupenya kwakeko kuri kunditungamira ndaponeswa ngeropa rake renyenye ndaponeswa sendichiri mwana wake ndinotondera muponesi ndichiri kufunga ndiye ndiri kuimba nguva dzese ngerudo rukuru rwake ndaponeswa ngeropa rake renyenye ndaponeswa sendichiri mwana wake ndichamuona mambo wangu ndoita mutemo wake achiri kunditungamira dakara kumusha kwake ndaponeswa ngero parake renyenye ndaponeswa sendichiri mwana wake chiripo chiremba kudenga chinondimirira ini tichaenda ngekukasika kumusha wake watenzi ndaponeswa ngero parake renyenye ndaponeswa sendichiri mwana wake ndaponeswa ngero parake renyenye ndaponeswa sendichiri mwana wake.